ndakauya kumbako nokuzokumira tsono neshinda. Sheni ndakauya kumbako nokuzokumira tsono neshinda. Sajinei tsono neshinda ndomba zvarasika. Sajinei tsono neshinda ndomba zvarasika. Shinda amawe zvanipedzerawo vana. Shinda amawe zvanipedzerawo vana. Zvandakarevawo vani kuti ndiri kutsvaka. Zvandakarevawo vani kuti ndiri kutsvaka. Achigara musango kudaro, shamwari wake vaiwirirana naye aiwirirana nagondo, vaiwirirana zvekutsikidzana zviya. Zvinoda rimwe zuva huka ari mumba make achitsaira zvake nokubata-bata tuntumba make ndokusangana notumbatya nevana vake twakadambuka-dambuka. Achiona tumbatya tvevana vake twapera kudambuka-dambuka akati ava vana ava mukomana nepavanotambira vanotamba vachidambura-dambura tumbatya. Zvino mandaita sei ini shinda netsona hatina? Sezvinei regai ndimhanye ndinoona savira wangu godo. Mamwe zvimwe angabatsirawo neshinda netsona ndoone kubata-bata tumbatya nevana vangu zvakadambuka-dambuka. ndiye hutu kukula gondo. Tisvikasavira gondo bano. Aiwa svika hako savira huku. Kwakanaka here kwaunofamba nekupisa kudai. Aiwa kwakanaka shamwari. Ndatirega ndiuye ndikuone. Ndichikuona kudai uku pamwe ungapawandibatsirawo neshinda netsona. Ndinobata-bata tumbatya tuvana vangu twakapera kudambuka-dambuka. Unoziva kunotambira vana kumahombe kune matombo kwavanenge vachidhedha mumatombo vachitambura vatubata vachipira mumiti. Aiwa hapana chakaipa savira wangu huku. Tsono neshinda ndinazvo. Rega ndikupe unosona mbatya dzevana vangu. Zviri pako ndo zviri pako twana tinenge tichingofamba-famba uchiona tichivheya-vheya kudai. Saka ipapo tinenge tichiodamburawo. Saka iwe paunopedzawo kusona savira wondidzoserawo shinda netsona ndisonewo twangu. Aiwa pakanaka savira. Rega ndiende kuchakachena kudai kuitira kuti ndigobata-bata nguva iripo ndigodzosa shinda netsona yako. Aiwa huka akaenda hake akasvika kumba kwake ndokusona hake tumbatya twana wake. Apedza kusona tumbatya twana wake ndokutsetsa shinda netsono kwakadaro. Vana vachipinda havo mumba ndokuona pane chimwe chinhu chavasakamboona mukugara kwavo. Aiwa tuibhiya zvokutambisa zvauya. Ndokutambura shinda netsono ndokunotambisa zvato. Zvisina zvichibva zvasiya shinda netsono kwaanotambira ikoko zvarasikira ikoko. Zvino nerimwe zuva huka achienda hake kutsime ndokusangana
zvanga zvadii hazvo kuti tinogara tose kwatinogara mune dzimba dzakanaka, tinorara mune dzimba dzakanaka, tichidya chikafu chakanaka, tichichengetedzwa zvakanaka. Zvino huka achifunga akafunga kairi katatu zvataurwa nokuda zvakanaka. Aiwa zvikadaiwa munhu hapana chinhu chakaipa. Unouya hako uchititora kaunogara kese kwaunogara iko. aiwa huku namwe nemunhu wakatakurana ndokutanga kugara wese kumaruzevha kwaigara munhu. Tsono neshinda zvagondo zvakanganwikwa kuti zvichiko here kana kuti zviri ku apa zvakatorasika kare kare. Zvino huku paakati anotsvaga huni musango zvakare ndokusangana nasaviro wake gondo. Ndaiwe huku wakaenda piko wakabvaenda kwanyera nesinda yangu netsono yangu. Tsono nesinda zvako zviripi? Huku ndokupindura Savira sorry. Ndino urombo here. Tsono nesinda zvakaraswa nevanhu. Ndokusataura kandakatanga. Ndakaiwa. Ndakakutaurira kuti huku haugone kubata zvinhu. Unobata zvinhu kuyanga une utapa huku iwewe. Zvino handidi kukunyepera huku. Kubva nhasi izvo. Ndizosvitsanaku. Ukabva nhasi kutotanga nhasi. Ndichange ndichikudyira vana vako kusvika wauya nesinda netsono yangu. Iwe huku une uchapa iwewe. Iwe huku haugone kubata zvinhu. Iwe huku kana chinhu sechako. Iwe huku tichasvitsanawo kure. zvino kubva mazuva iwayo kusvika nanhasi ndosaka muchiona huku achingopara-para pese pese ari kutsvaga tsono neshinda zvagondo. Muchiona zvakare gondo paanoonera huku aine nhiyo dzake anosvika achitora nhiyo idzo dzachidya. Vari kurwira tsono neshinda zvakakumbira huku kuna gondo. Izvi zvinotidzidzisa kuti kana ukakumbira kana kukwereta chinhu chemunhu chibate sechako ugodzosa nenguva.